Right, sekuona kwamuri kuita e, pano ndine mudzimai wandakamira naye. Isu chedu e, kutapa nhau patangonzwa paita mheremhere ndo patinomhanya. E, pano tiri padare pa pasekuru Muzura. E, tanzwa kuti pane mudzimai asvikapo kuti aroyonorwe nyuchi dzadai kunetsa mazuva ano dzakamomotera. E, zvino isu e, toda kuti tikupei zvizere tinzwe kuti zvafamba sei kubva kwaari mbune e, e, nyakumomoterwa nenyuchi. Vatete makadii? Vasimba makadiwo. Veruzhinji vari kukuonai makamomoterwa nenyuchi e, mumaoko. Toda kuti murondedzere e, kune vari kuona kuti zviri kufamba sei uye chii chiri kuitika, muri kunzwa kuita sei uye zvakatanga sei kuti muzosvika pano padare pasekuru Muzura. Matangira azvakaita ndakakwereta mari kuna bamunini vangu chiri chimbadzo. Saka panda ndakatarisira kuti ini ndichapihwawo mari murume haana kuzotumira mari yachona nanhasi. Saka ndakazosvika pakunetsana nabamunini kusvika pakuzodai so. Dzakatanga dzichiuya dziri one one kusvika pakadai so. Saka ndikutokumbirawo rubatsiro vanhu vaMwari kuti mundibatsirewo. Alright, tiri kuona makamharwa, muri kurumwa here kana kuti dzakangomhara zvadzo? Aiwa dziri kundiruma. Ndiri kurumwa. Eish, zvakaoma. E, e, pandambofamba ndamboona bamunini vacho vari pano. E, regai tingoti vapedze e, pavari e, kuita hurukuro nasekuru ndiwane futi nguva yekutaura nawo tinzwewo divi ravo tinzwe kuti zvakafamba sei uye zviri kufamba sei. E, ndichakuendesai kwavari. Bamunini makadii? Tiripo, makasimba here? Tinofara. E, muchatisumudzei zwi zvishoma. E, veruzhinji vatomirira kunzwa kuti e, zvakafamba sei zvimwe muchidimbu chenhoroondo e, kuti zvakatangira kupi. Tamboita hurukuro namaiguru vakataurawo divi ravo. E, toda kunzwawo divi renyu kuti zvakafamba sei. Ya, ichokwadi ndakavakweretesa mari maiguru wangu. Yeah. Nandakachengeta 1000 yangu nandakachengeta. Saka wakauya wakati mwana arwara ndobva ndavakweretesa. Saka ndakuvabvunza kuti mari yangu haa kwandakuona kwawada kuenda wakutoda kuti ndiite zvekudanana nawo. Manje ini ndiri munhu ane mhuri saka haa ndaona kuti ndikasatouya kuno kwasekuru nyaya yacho haiperi zvakanaka. That's why ndakazouya kuno kuna sekuru because haa mari yangu ndiyo yandiri kuda zvangu. Aizvo, o chikwereti changa chakutoenda kumujolo. Haa wanga wakutoda kuti tiite zvemujolo manje haa ini zvemujolo handizvikwanisi zvangu. Mari nandakaichengetera zvine musoro. Alright, imarii e, yakazokupai hasha dzekuti musvike pakufambira yamaiguru kuti vasvike pakumomonterwa nenyuchi kudai? Ndakavapa 1000. Eish. Ndakavapa 1000 airundirwadza mari yangu iyoyo. Eish. Ya, muno munyika mune mune zvamo. E, vanotaura vanoti imba neimba ine zvayo. Muno munyikawo mune zvamo. E, tanzwa nhoroondo yamaiguru vakakwereta bamunini mari zviri kunzi 1000 kana kuti churu muchishona. E, asi vanga vakudzamba dzamba vakuwanza mashoko asi zviri kunzi e, vanga vakuda kunondi e, swebera mujinga e, kana kuti kufemera mugotsi vakuti uyai tifambidzane tiite setinodanana kuti pamwe zvienderane nemari yacho.